Pane chiitiko chiri tragic chakaitika munyika yeZimbabwe muzara nezuro. Sezvamunoziva kuti aiwa vanhu vetriple C vefaction yana Jameson Timber aiwa vakabatiwa nobva vatogwa vakaiswa muthe police custody uko mavairohwa. Pane chiitiko chakaitika nezuro vakomana aiwa vachidhileyiwa kupinzwa mukoti vachimiswa nekuda kwethe ZANU-PF regime. Sanapinda mashoko abuda choko panapa ndethe Change Radio notibva subscribe like mutina on the bell icon. Sezvamuri kuona mapictures awa muchiona vanhu vachibuditsiwa awa mumota awa dzekuchikurubhi kana kuti dzemujere awa vamwe vachikamina vamwe vachifamba awa vachikamina vamwe vakavhunika maoko nemakumbo. Zvanyasa kuratidza kuti aiwa people they are tired. Tinoona vanhu vaida kuona marelatives avo akanga abatiwa akanga aiswa muthe police custody vachidhinayiwa kuti vavaone vati vapinde mukoti. Sanoona kuti vanhu veChange Radio vane vataura mashoko panapa ekuti aiwa Nelson Chamisa remains the best foot forward. Ndo mashoko avakangoya vakakomenda this situation vakashaya kuti vambotaura kuti kudii vakashaya kuti vamboblackmaila ZANU-PF kana kuti the government but vangoya vakanyitaura mashoko ekuti Nelson Chamisa he remains the best foot forward. Noda kuti aiwa this regime apana kwati kuenda. Mashoko ari kutogwa pana pane Change Radio vataura mashoko kuti aiwa Nelson Chamisa ndo achatofulfilla aspirations edu. Notoziva kuti aiwa vanhu vakambotanga vachituka Nelson Chamisa kuti aiwa Chamisa akakonewa zvekubvisa the ruling party akazvitadza but toona kuti aiwa vakuchingodzokera kwaari. Semboti mavhunguro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko chiri tragic chaitika muzara nezuro. Pinda comment section medu musangano subscribe kulike chinotina on the bell icon.